Yes, sir. Muripo. We love you. Sister Plaxedis. Takatandara. Sikuita basa futhi. Basa tukuona. Nyoma. Basa tinaumira. Basa arina kumira sister. Kushitsa kubasa manje. Mama tukena nemubasa. Asi panapa ndepawedzera patakaroiwa hatigone kubva ipapo. Panonzi pawedzera pacho. Zoti paya kubva ipapo sevanhu vakachisa. Vanhu havachasvika mask, havachikatira covid, vari kutya tikubirwa mari, vari kutya polisi. tikubirwa polisi paifuwaye $500 tayati matomu kana kuzvikwedu kumusha uko tichirima takatandara vamwe vadhakwa varara ende after apa manje vanhu vakudhakwa futi takunonogocha huku takuenda kubasa tonogocha huku tinazo tinemika tikamangwada hapakurarwa nhasi from here tamunoita zvatuita tiri pachi tiri pabasa panapa takubva vamwe vadhako musavatedzere vanaona kupopotera musavachi but everyone is here. $200 kumamisa yese wositoti basa riende kumberi asi ayakawanda yotoda kuimamisa Vaona zvikiitika ma zvazvakatooma pandakagadzira covid shop iona yakashaba gate kuzvanzi hadzine dzakuvenga but patorwa mari papa vatorwa kauni vanhu vese vakati muna mupengero tine agoona kakaminsiri's get up arikurova rumba yakaipa papa nekuti moresa vanhu vese ndipawedzera popo tozokoshupa kana wauya but towirirana chana dziitesi unokozi vanhu vacho Tell us.
Ah, boa, madara. Boa, bagunça. Baby, madara. Ah, bolada. Blessed.